ini ndakaenda ndichitengesa zvinhu zvangu pawandiwa ndobva ndasvika kubva ndasikotengesera pamatakishop akanga ari pa ndasvika ipapo ndikutengesa kwakauya vashandi vakanga vachibata-bata zvinhu kwabva kwazouya handa ndobva ataura akati madha muri kudiwa nemurungu mukati mumaini macho ino ndobva ndanzi takurai zvinhu zvenyu uye nazvo mukati mumaini mudu vaone murungu ada kuona ndobva ndasvika nezvinhu zvezvo mva ndasikozviwaridza kudai murungu yazvishuwa akanga ine mumwe vaita amai vavo vakanga vari pepapo nemwana wacho mukomana ane ndebvu dzebhureki dzakadai naiye bhanda naiye pawandiwa akabva tinoda kutengera amai vangu hembedzi pawandiwa akasarudza trous ndobva ati ndoda kutengera amai sarudza trous ramuri kuda muri kuita mari matrous enga ndikuita $20 anzi urikuita $20 aya ndoda kutengera amai vangu ndoda kutengera amai vangu trous amai vaibva vanzi sarudza ibva kusarudza trous ravo ndingasarudze trous chete pasina bhuku ndobva vatora maraftas anga ariko maraftas anga aita $35 ndobva vabhadhira $30 saka ndichindideredzeraiwo trous ndavapa ne$18 ndikati vapedza ndikatamba chisina here mumwe achada kutora zvikanzi aiwa hapana mumwe achada kudiya achada kutenga saka gatina vakaita kakutsvedza ndobva zvinhu zviya zvadonhera pasi tatanga kutonhoka zvinhu zvamuye tichisa muchitsaga cheche takuda kutosimudza kuti tichienda pawandiwa akabva tichiedza futi kanzi madha dzokai ndadzokera tikanzi madha ini ndiri kudawo majini anoita 75 yevashandi vangu kana panituda kuita betidhira unokwanisa here kuwana majini eblack maplain black asina kana vava vandati ndinokwanisa kuawana tikanzi saka munoita kuti mupiwe masaizi nameutano kuti secretary and manager ndiye kandi momutsvaga kuva mobva akupai masaizi akupai masaizi ayaya mobva maitipa oda yedu yemajini ndakaita saizvozvo vanikaochi vanipa oda yemajini yemasaizi yemajini saka zvandakaita ndezvekuti ndakaenda kumpani vandanoona majini andakaona akanga asingasvike 75 ndobva ndauya nehafu yachina ndakasikopa iyeyi ndakapa ndasvika kusikopa ndibva vanopinza muofisi mavo bva vanditi chipinda iyi ndibva tatinyorerana majini ayaya bva vaverenga majini avo ndizvavarenga vati aya majini aya mamwe asiri emakalasi vayatisipanda zosirai zvino aya ndoandiri ndobva ndatobuda ndopavakati ndamira pavakati aiwa mari munozoya nayo munozoya motora kana mapedza kuya neoda yemajini saka ini ndopa ndakabva ndabuda mukati muyamu ndakubuda ndakuda kuti ndichibuda kudzimigiri ndopaka ndakabva ndashedzwa napawandiwa zvikanzi ini madhai mapiwa here mari ndikati ndinambopiwa manditi kana mazouya nemamwe acho anokwana 75 ndozokupai ndozokupai manyini tozokupai mumwe ndopakabva hanzi yei zvikanzi hai bvai matopira tambo yavo mari vanenge vada kutenderedza mari yavo vapireiti mari yavo nenhau yekuti munhu kana achinge asiya chinhu anofanirwa kubhadharwa ipapo pawandiwa anga akagara semagarira mama akaita ndopa akabva handiti gai kuno mutore mari yenyu izvozvo ndobva abuditsa 400 pamutandidza 400 ini 400 ainambowekwa ainambondise zvino achiziva ndichauya nemamwe majini achasiporepresa ndobva ndatobuda paipeni ndobva ndatoenda paipeni pandakanga ndasvika ikoko majini handina kuzoya nawo netime yachina yavakanga vachitaura majini ndakabva ndatozoita kutotumira kungati majini kumbare kwese kwavhuna zvisina majini kuti masaizi emajini amuri kuda haasikuwana majini ayabva ndatumira munhu kanga achienda anga ari kusouth africa ndikati ndikutumira majini yana ndobva ndasvika nemajini uya akasikoramba akati majini hatichada kuti majini hatichada ini ndanetsekana nawo kuti majini anga akutorambirwa gonyeti makuramba futi oda zvinonzi murungu atoti majini hachatoa ndifunge kuti majini masaizi makanga mauya nawo before birthday before isati yatombosvika birthday yakatozoitwa majini atorepo kudhaya ndobva ndatoipa majini aya ndakaiverengarenga ari ma10 kuti ndataiipa pamusoro pechitebhuru chavo uye abva atoramba vashandi vari kuuya ati aiwa ndiri kuda jini yangu yarikuda jini yangu uye achivadzinga vashandi vai kuti aiwa musatore majini waya arambwa majini hanzi achadiwa majini ndofunga ndakabva kuma8 majini yakadzoka kurandsp ndakabva kuma8 kusvika kuma6 pawandiwa asati asvika paposition patakanga tiri
ndakarara ndikaditswera nenzara kudii ndakangomirira paonde ndikandiye munhu akanipa chi akanipa onde kana azonditaura kuti majini achada majini akaswera napawandiwa pawandiwa akatozouya manje akusiyana manje statement yataurwa neapa kuti akaswera majini akasokumbira aruregerero nokuti sori izveni majini aya inini ndiri kuti ndiri kwada asi mai ndasangana neproblemu yekuti vashandi vanoda kubhadharwa inini zvandaita izvi zviri kuburitsa mari saka madha ndachikumbira kuti mundiponi mudhetire kuti ndizokupai mari yenyu ndoba akabva ati inini ndokupai mari yenyu musi wa15 september last year ndobva auya ndakapiwa 200 vaita 600 pachi pamajini angu inini ese paprice ndakanga ndichida naye aifanira kuita 1.5 ndaita 1500 ndakabhadharwa 600 uye akazondipa 70 saka 70 yacho ndakafunga kuti chikwereti chake chaari kundipa ndikuba ndakabva ndati ndakutotaura kuti shiwa mungaoo mari yakadai here ndinosvika kupi muchindidaive muchindidhireya zvamukundiita izvi muchindiita zvakukundita izvi hamungandipe mari yakadai ndipakabva panhu nemagadhi acho anga akamira amene anenge akamiswa kugedhi anenge ndo mamonyi acho here gadhi anenge ndopakazvizvoningirikini ambuya kana matopiwa 70 iyoyo totendai mwari chibudai muende ndipandakabva ndatanga kutukirwa kuna pawandiwa achindimanisachi mugedhi akati handichada kukuonai muno munoda kutoti kana imi makutodzoka munoda kubvisirai majini enyu handichakubhadharai mari indakuda kubvisirai majini enyu kuti imimi muri muningirikini saka samunhu wenyaya dzakakwana uri kuklema mari yekuita kuna maneja ivo vakanditi ningirikini mari vakandigondipa imwe 200 ndobva vati 870 ndo yavari kunditi vakandipa asi inini mari yandiri kuziva inini 670 amai tsoka iko mubvunzo mune mari yamukapuwa yemunzi makapuwa yamukapuwa imari yandakapiwa inini 670 ndatanga kupiwa 400 ndobva ndapiwa 200 ndobva ndazopiwa 70 naushu iyi yese ndaipiwa napawandiwe vakunzi 870 mati ivo ndo vari kuti vane imwe 200 yavakandipa kuti izokwana 870 ndikuziva 670 mati zvaiita manje waiti ukasvika pakambani paipai pandenda kunoshedzerwa kuti vanopa order nemunhu waanenge achishedzera ukasvika pagedhi paipai wobva ndanoshedzerwa munhu nagadhi aibva asvika pawandiwa wacho bva atanga kutodzinga zvokutoti gadhi wachona yakanga kutobviswa uniform kuti ngabve akuudza kuti amai ava vapinde saka zvasina kana order hanzimanyorera nerepasi aiwa ndasingambonyorera naitobvunzwa ka ataitengesera vanhu ndakasiya ndatopa gadhi wachona chichatiso chandakamuti chinditoriro kuitira kuti vanozorapa kuti ndakapai machini chichati chacho ndakamusiya ndamuitisa pafoni ndiye akazondinyorera izvozvo ndakanga ndasiya iye gadhi wacho kasi ndikuti nini zvizo zvamukaita zvazvine risiti here zvazvine marisiti pakuvasira ndakavasira ndakatosiya ndafoni yake yegadhi ndikati vanozorapa amai taisai muno aiwa uyu kana akamudzisai mufaufadza dare rinenge zvamukuti hazvinombo mavanyorera marisiti here kana mavasanyisa mvuku pamavevapa majinzi maisa mainvoices here pandakasiya ipapo pacho vakanga vachitonetsa munoziva kuti yakanga yakunashia kuti nini ndakanga ndakusatadza kudzisa vakasaina uyo akatinyora mubhukumu tamungatitoritesaisaina but pakazouya majini ekupedzisira apa ndopa vakanga vakundikanganisa tipe bhuku ramakanyora ndipo pane zvikwereti zvamusiti rwandakanyorerwa naiyera aida masaizi emajini nerisiti rwandakazosira gadhi wachona kuti vanozoramba kuti mazita evanhu vakatora zvinhu mazita evanhu vakanditorera zvinhu vashandi vacho vaingoti hanzi hatisatapiwa mari napawandiwakasi mazita evanhu vakatora zvinhu mazita evanhu mimi mukusunga pawandiwa kasi handiwo mazita evanhu vakatora zvinhu aiwa zvapawandiwa zvine zvazvo zvaiva vashandi ava izvi ndezvevava izvo vakanyora izvi zvapawandiwa yakangonzi order to pawandiwa 75 kwavakabhadhara vapi uye akazobhadhara $40
amani vanena umsabata ava ndinena ava ndisiwo vandakambonarira nekuti ava vari kuti havasi kupiwa mari nakawati vari kuti havasi kupiwa mari nakawati taura nyaya yako Kudare chekutanga ndinotenda nditwamukana kutaura nyaya yedu pasamona kwaya kuti mai hanzvadzi yangu mai Florence kusemamburiwo vari kuti ndakamirira kambani iwe taura zvonose takawirirana navo ticha vachatiunzira majini ndembe varume kupfeka pamutambo wataicheza webhabhadha takawirirana kuti aifana stafu ari 60 asi va 60 ipapo vakazounza 59 aya akauya sei akatanga kuya 27 tikabhadhara 27 aita $15 rimwe chete tikabhadhara 27 tikawerengedza multiply ne$15 27 ndo kutanga akauya navo tikabhadhara ese wayo $410 yatakavapo tichida kubasira 405 takazoona kuda kwechange yakanga itatisina panguva iyoyo takavapa 410 isitikuwapa 405 ndobva vazouya nemamwe vhiki iroro takamirira mutambo wese kusvika changa chiri china ndobva vazouya nemamwe vakazouya ne31 times 15 again 465 yes ndobva vazouya pamusi wemutambo pane mumwe wedu wataifanira kutengera imwe nguo rimwe jini zvakare akatora kwavari 1 kuti aite 32 ese pamwe tikaisa anobva aita 59 achiita $15 vatazova nekuda kuti tanga tisina mari musi wacho kuti vabhadhare ndobva vazouya vanga vari muna musi wa 18 September ndobva vauya tabhadhara $200 pamusi ndini ndakavatambidza vasi tangira ipapo bozvaonda pamberi unaizobatsira kuti sarasi tangira va400 wanga uri musi wa 13 September ndowatakabva tavapa 400 musi wekutanga ndobva vazouya musi wa 16 ndobva tavapa imwe 200 ndobva tagara tine chimwe chikwereti chaifanira kuita tisvike $80 ndichitarisa majini 58 pasari pauya rimwe pekutanga saka ndobva wazogara kunobva tazovapa musi wanga uri musi wa 11 November pauya ndobva tavapa futi imwe $200 ndobva vazouya kupedzisira tikavapa $70 mari yese takavabhadhara yakasvika iyo $870 vakasvita $15 vakasvita $10 mai vasainisa basa here nayo pataibhadhara pekutanga nekuda kwekuti hatina kunge tavaona mukana kuvasaisa pasi asi mari vaitanga takuda pechipiri pacho pese hatinonge takwanisa kuona mukana kuvasaisa saka tinozoziva sei kuti pakati penyaya kutaura chokwadi ndiani mamusingasainira iwori kambani kaya kambani haitore zvinhu nomutoo wauri kutaura singasaini haisi kambani kana zvakadaro vaitoita zvokumba amutemo chaipo kambani haitore nomutoo wewori kungopa chete soti enda iwe unozoita sei bhuku mako unozoziita sei zvinozvotifambisa sei ndakubvunza amai vatara price $20 maanzwa amai unomudare izvi mozitamba kwenanza dzenyu vane shamwari kuchekunacheukirana tinotambidzana nzungu ani maisa kunyaya kudare maiti kusunungure ava vati $20 handizvo pajini kwe price 15 waona $50 yandakawirira navo amai makawirana mari kana price akaitombowirana naye ndakawirana paundi akandipa order yenyu ndikamuti majini ari kudhura ari kuita $20 iye akachema pana baba iva vakandikatengesa ndifunga zvikutondoona kutengesa ndikatozovaderedza ndikandikupa ijini ne$18 kana matota asi mukanonoka kubhadhara jini naunongotidzosera pa $20 iwewa akapa order ndiya order yakaiswa nawo nemurume wangu wapawandiwa vakazondiudza akanegotiata price ndiya pekupedzisira ndini ukokutama ndiyani
Ayo. Ukuziya. It's obvious. Akapa order ndiye aka negotiate price. It's obvious. Don't buy wewe. Bekutanga order yakapuwa nani? Order ndinda kawapa. Yekutanga order kuti Dr. David yakapuwa nani? Imama Mazoza azisa maisi motorcycle ine cheni nokuvhirikiza kuti upe order wewe apa paitoda apa wandiwa chaipo ndokuti ndikuona wewe hausikuona kupindura ndati ne order yekutanga yakapuwa nani Order ndinda kawapa. Iyo mari. kuzipiringisha akuzipiringisha tena ati order yekutanga wataura apa wandiwa ndozvawataura andozvataura yakuti akanegochita price ndiani yekutanga ndapa wandiwa Ndaitobvunza kwavari kuti vane zvavakataura ina neyanzvimbo yangu. Vakati aiwa ini pandiri ndakangoti vaunze machini asi price munegotiate. inyaya yanga iri kutaurirana kutoka kudare wakaona mukadzi nikurapa kudare rinzi pane asi kuda kubhadhara kana nzwanana nemunhu amai ava vanopenga wotarisa amai havapenge aiwa undifa uziya woziva kana iwo chi 59 iwo chi 75 akupenga ndiani avari kupenga ndiwe murungu kaiwa amai munopenga iwo ndasira imi ndiri kumbomufungira mukomana Nechemo. Ndi manage. Sekumire kuita nyaya yekweyo. Kurikuda kutoimisari tapa akaunti wazo. Because my first thing I to make a few episode for 15. So much in a episode for 20. So you need to find out which is which. Ndakamira Kambani 15. Yeye ndio saka kama ni mzozo tao wanakumuleta. Sasa kama ni pale kila black and white. Unaona bukuna ndikabate. Ndakaribata because pano zvinhu zvandakanyora pa ndakafamba chino ita investigate imwe nyaya. Saka it is very wrong kuti umanje pakambani muchita matransfers emari usinganyorere pasi pasina mareceipts. Vanhu vanobhirivha sei? Wabvuma kudhara kuti pakakanganisika ndii wadaro keyo kuti pakakanganisika ndizvo here ndokupai mukana unotaura mabasa imi muri tu ndemotaura napanze masinozendati pane zvandikuona pano zvandikutaura iwe ukunyepa wanozonditiza ukunyepa sei ndaimba ibiti wakavhurira mazino sochinyepa inogeza nyaya yakupanze mudzoka mowirirana modzoka mutunze zvamawirirana wosika musitakusa mutongo handi muri vanhu mambo anokuyenanise kuyenana ndikuye amatadzanisa demo zvabheki yakwe dare unodzungaira tozona wausiya kuti